Muri yeZimbabwe aiwa pane mashoko azo yakataurwa naKembo Muhadhi muzora nhasi akati aiwa kutambura kuriitika vanhu kuriitika munyika yeZimbabwe aiwa kuri kukonzerwa nemunhu anonzi Nelson Chamisa nekuti ndiye ari kukonzeresa kuti maby elections aveko ari kudhimanda mamillions of dollars achitadza kuenda mueconomy achitadza kuti abatsire vanhu vari kutambura kana kunobatsira maproblems akaita secholera outbreak. Aiwa muri yeZimbabwe tisatapinda mashoko aya ndokuridza chibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon tamboshana maupdates anokupa pane paZVAENDWA News Live. Totoona kuti Nick Mangwana anouya achipublisha nhau idzi achiti acting president Kembo Muhadhi has slammed a fractured opposition party for bleeding national resources through its leadership chaos, which has caused unnecessary by-elections that have become a strain to the national fiscus. Sando zvachitaurwa panapa naNick Mangwana achiposta zvakataurwa naKembo Muhadhi kuti aiwa kutambura kuriitika munyika yeZimbabwe ikonomi iri kubleeda, ikonomi haina kumira zvakanaka nekuda kweopposition party inava Nelson Chamisa ndivari kukonzeresa kuti paitiwe maby elections asiri necessary nekuda kwokuti maby elections iri kuenda mari yakawandisa ndosaka ikonomi yeZimbabwe yakadhawa. Saka muri yeZimbabwe da kuti mupotudza mufuka kuti kudii pamusoro pemashoko aya. Sanoona pane mumwe munhu anachisamaraiza mashoko achiti acting president Kembo Muhadhi criticized the CCC for causing leadership chaos leading to costly by-elections in Zimbabwe, stating it wastes national resources, while President Mnangagwa emphasizes the importance of Africa achieving food security. Samuri yeZimbabwe ndo mashoko yachitaurwa panapa naKembo Muhadhi achiti aiwa Chamisa ndiye ari kukonzeresa kutambura munyika yeZimbabwe. Samuri yeZimbabwe chimbotiudzai mafungo kuti kudii inde mucomment section medu mupotudzai munoti kudii pamusoro pemashoko akataurwa nemukuru aya kuti aiwa Nelson Chamisa ndivari kukonzeresa kuti munyika mutamburwe. Saka pinda mucomment section medu mutudze mafungiro enyu aiwa musubscribe kulike chanotina on the bell icon. Tambochana maupdates anokupa pane paZVAENDWA News Live.